ndinomira paJorodhani nekunangisisa. Pavakasvika paJorodhani, Joshua achitungamirira, akatarisa akaona gwizi gwakazara mhiri nemhiri, zvichitaridza kuti hapayambukike. But Joshua haana kutarisa gwizi gwakazara, akatarisa mhiri kweKenani. Uko kwakune musha. Hama yangu, unosvika here pamwe pekuti hapasi kuyambukika? Hekuna kutarisa gwizi, tarisa mhiri. Kunonzi naJoshua pano, vanhu vaMwari musanetseke negwizi gwakazara, vatichazorora kunyika iyo. Nguva shoma shoma kana chinge tayambuka ikweyo, tichaimba rwiyo rwaMozisi negwayana, waimozisi negwayana, nokuti Mozisi akadzikinura, Jesu akadzikinura pamuchinjikwa. Kwanzi kune mapomo akanaka ari kumativi ese, mapomo akanaka. Kwanzi kuriko kupenya ikoko kumhiri kweJorodhani, kunyenge kunoku kusina kumira zvakanaka, but kumhiri. Ndiri kungoti munhu waMwari, imbomira unetseka nezvemhiri ino, tarisa mhiri iri kuuya, nokuti kumhiri kune kuzorora. Tichazorora, hapana kuzorora mhiri ino yatiri, but kana chinge tayambuka, and it's not going to be long, nguva shoma tichazorora tave ikweyo, and hatinyarari kana tave ikweyo. Tazorora nekuda kwaJesu akatidzikinura. Muimba anobva ati, aiwa ndaneta, ndichasvika riniko kunyika iyo. Ende nekukomborerwa, ende ndokomborerwa nekuti nekuona baba vangu na iye togara. Unoziva, ukaona baba vako musure mamakore, tinongoita vekunzwa, tongoitawo kuverenga, but kana tave mhiriyo, tichaona baba vedu, togara navo nekusingaperi-peri. Ndoda kukuziisa chimwe chinhu chinoshamisa munhu waMwari, ndechekuti kuno hakuna kuzorora, but nguva shoma tichazorora. Moyo wangu handipa sanza mani kupedzisira, famba muimbi. Moyo wangu wafarira, haleluya. Moyo wangu wafarira, ipapuka ya moyo wangu wafarira, wave kuda kuenda, hapachagarike panapa. Chii chachichada panapa, chii chimwe chitsa. Moyo wangu wakuda kuenda, vanhu vaMwari, ende handidi kukunyeperai. Handityi chiro chinenge chauya, nyango dhivhesi kauya handityi, nyango kurwara kukauya handityi, nyango ndikafa handityi rufu, ndashinga kufamba. Why? Tichazorora tasvika kunyikayo. Ndoda kuti kumunhu waMwari, I know zvogona kuve zvakaoma, but good news, tichazorora tasvika kunyika iyo. Unodise here uzoimba rwiyo rwaMozisi negwayana? Shinga, sunga moyo, tichazorora tasvika kunyika iyo, tigozogara naJesu nekusingaperi. Changamire tomutendai, taneta kugara pano, toda kuzorora tasvika munyika iyo. Nguva shoma toda kuzorora tasvika ikweyo. Muzita raBaba nereMwanakomana neremweya Mutsvene. Amen. God bless you.